mabva. Matambudziko chete matambudziko. Wakauya mudare rangu rino Ruchinda nemukaranga. Ndikaripanda ndikarirevedza dambudziko rako, chikonzero chakonzera kuti dambudziko rako ringe richisimuka richikura pauri. Sadiro here? Ndokuchikupa mitombo yangu yandakakupa kuti unoshandisa kunhumba. Ndakakupa mutombo wekuchii newekuchii. Wakandipa wekugeza newekumwa newekuisa mutoriro. Ndakakupa mutombo wekupanza. Aiwa. Ndakakupa mutombo wekushamba. Ndakakupa mutombo wekudashanga. Sachiro here Muchinda? Ndakupa mutombo yangu yekudashanga Muchinda. Revedza kuti uri kunzei mukati menyama dzako pamitombo yangu mishoma yandakakupa iyo. Aiwa, zvachinja tateguru nezvinezvi. Naiwe mukaranga revedza. Zvachinja tateguru. Machinda. Tateguru. Nenzara anopanda neravanorevedza. Unopanza tateguru. Vanorevedza kuti aiwa shanduko yauya pavari. Asi mutombo yandakakupai Muchinda nemukaranga ndo inonzi nhanga nyaya. Nonzvara ndorevedza. Ndikati iwe unouya nezibambo rako pano ndorida kuti tirevedzane nhaurwa yemutombo yawakatemwa mukati menyama dzako Muchinda. Sandiro here? Nai Muchinda. Revedza kuti iwe runyora rwawakatema Muchinda uyu rwakanga ruri rwei? Usaziva tateguru. Mukweri wako mukaranga tora mukweri. Nekuti zvimwe pane rwandakapiwa wenye nditemere kuti ndirenji ndinozarirwa. Iye akatiti neniwo ndoda kutemerwa kana ndisingazairi. Ndati iwewe Muchinda pawakatema mukwere uyu runyora rwakanga ruri rwei? Nekuti iye mukwere uyu anozarirwa here? Haazarirwe. Zvino kana iye mukwere asingazarirwe, iwe wapuwa runyora, wapuwa mitombo yako yawapuwa yekuti uzviteme iwe. Mitombo iyoyo wotaiwa ndeyekuti iwe wazarirwa. Iye mukwere wako taiwa anoda kutemwa. Wakanga achigotemwa nyora mitombo yekuzarirwa iye asingazarirwe. Ndora munopanda kwenyu herero nai Muchinda kuti kana munhu akanga asingadzimbikana asingarwarei hosha iyoyo wochitire mhaka yekuti iwe one yako hosha yaunayo wofananidzira. Ndiro akadairedza akatiti neniwo ndoda kuda sei. naiwe Muchinda iwe ndo wakadairedza kutema runyora. Revedza nai pano ndinoda kuti dambudziko rako ripere Muchinda. Ndide kuramba ndichirevedza magodo. Muchinda iwe muramba unopetwa uchakanyorova mwanangu. Nekuti kana iwe ukada kurevedza woda kuita mahwekwe woda kupanda mapitse neni randopanda pano. Kana ndorisimura dare rinokurova dare. Nekuti iwe maoko ako akatema nyora mukweru. Asi iwe worevedza kuti aiwa iye ndiye akada ega. Asi iwe wakanga kauchirevedza kuti aiwa mutombo ndowekuti iwe pakurarama nekutekaira kwako usawa nedzimwe hosha dzinokubata, usawa nematambudziko anozokuwana pakukura kweupenyu hwako. Sandiro here nai Muchinda? Kusaziva vrama. Aiwa iwewe pawakamutema runyora wakamutema uchiti nderwei? Naiwe Muchinda zibambo rako parakakutema runyora rakakutema richiti nderwei? Pawakauya iwe wakati nyora idzi dzandikuda kutemera mushonga wandauya nawo ndokuti kana ukazowana munhu anenge ane chitsinga achikwanisa kukubata ndomataura awakaita. Ko zvino naiwe Muchinda ko uri kurevedza kuti aiwa iye akadaega kutemwa runyora rwekuti iwe waizarirwa ndiro raunorevedza? Aiwa vrama. Tetekera Muchinda ndati ndiro here raunorevedza? Inini zvimwe nendisaziva. Asi patoziva pane mwe wandakauya nanhasi ini ndichitori nazvo zvinoonekera munhu.
neniwonoda kutemerwa. Aiwa iwewe dzako ndedzako ndiwe kuziva zvawakapanda. Nokuti mutombo waidzokera kune umwe mutombo. Unoona randorevedza. Mumusha moita ruzha, mumusha mofiwa. Zvino ina handipande matare muchinda ane rufu handine ropa. Zvino aiwa mwanangu wagonda, muramba unopeta uchakanyorova. Ndaakuchikunhadzurudza kuti matare ako ava akajeka. Unodzora ndorevedza. Zvino aiwa harina mhaka. Iroro harina mhaka, asi iwewe nai muchinda. Ndikakupa mutombo yangu pano. Nokuti ukasvika munhumba unoreverera. Ndakutireverera. Pedzezvo ndokutsvakisa machira. Une mudzimu nai muchinda? Ndinozviziva baina. Ndati une mudzimu here? Handina. Hauna mudzimu? Aiwa harina mhaka muchinda. Pano ndaakunhadzurudza matara ako kuti ava akajeka. Warevedza kuti zvawakabatiswa wakabatiswa mutsvaka kubatsirwa usingazivi. Unonzora ndorevedza. Iwewe iko zvino tarisa kuti iwe nemupwere wako mafanana. Zvino iwe utori pakanaka nokuti wakwegura muchinda. Asi uyu mupwere kawo. Asi chinhu ari kurevedza kuti agwini. Iwo zvasara kwauri. Hondo iyi. Zvino harina mhaka muchinda. Muramba unopeta uchakanyorova. Ndaakuchiri peta dare rako pano. Zvikadaro zvikatende zvikuru kwazvo. Amene wakavhara kwawe mataya munoziva mumishaka. Kudzinza umu. Hamusi kubatikana zvakanaka. Munogobatana seiko? Mumwe nemumwe achienda kunopandawo mitombo yake nemishonga kwaanopanda achienda. Kwanikiwo unenge uchitekairawo chinopandawo zvaunopandawo wachipandawo zvaunopanda. Saka mungabatirana sei? Imi pachenyu mega mega muri kutonangana huroyi. Unonzora ndorevedza? Muri kunangana huroyi. Zvino mungahuramba sei huroyi? Iwo huroyi hwachero pachako akatoroya mupwere wako. Saka vangatadza kukuona uko kuti unoroya. Muri kubatirana mutombo, hapana mukuru ipapo, hapana mutete. Unonzora ndorevedza? Vamwe vatori nazvo zvikwambo chaizvo zviri mumusha. Zvino zvako nemhiko dzako dzimuchinda. Harina mhaka. Naiwe mukaranga. Shedza nechombo wangu wave kuno. Kuti mazuva apera anaya takabva kugara nedare. Tasakapinda tiriko kumusha uko. Tiri kuzi teteguru wedu, tete wedu isusu ane zvaanazvo. Ndozvekuti tadzisa kuita zvisizvi kuti tishaye kubatana. Aiwa mushinda, ndombotanga ndagadzirisa zvako. Wotanga wachena iwe. Unonzora ndorevedza? Haungaende kuda kunotsvaka kuchenura, kwekuchenura kwevamwe iwe usina kutanga wachena. Iwe ndiwo unofanira kutanga wachena. Kuti paunonomira apo uchinokokera hoka iyoyo, iwe unenge wakachena. Unonzora ndorevedza? Nai machinda, angakokere hoka iye akasviba. Haukokeri hoka kaye wakasviba muchinda. Zvino aiwa harina mhaka muchinda. Mabvunziro. Tateguru ndiri kuchemawo kwainini. Pamakwata ndinobatawo pamari yangu haina chainoshanda tateguru. Kwainoshandeko nai muchinda, ani ndakaripanda ndikatirevedza. Ndozvandaa kupinginura pano kuti zviperi izvo. Kutopora kwauri kuita. Zvese nezvanza zvako zvikubva zvatambanudzika uchigachira zvanza uchiisa muhumuro. Pauchauya imwe mwaka pano uchatouya nechigorogoro chako tateguru. Ndapanda chigorogoro ichi nekuti iwe uri mushandi. Unoshanda nevhu. Kuona iwewe unoshanda nevhu. Uri murimi. Asi urimi hwako iwowo mbesanwa kana dzauya dzinofuridzwa. Mabadza akauya anoparara.
makayeuka here yokuti uyu akandipa izvi angava upi oidakamba makawanda imi ndingakurevedzeiwe kuti munhu akupa mutombo iyi ndingana iwo mutombo wawakauya nawo uchitema mupwero yauzoti wanga wotora kuti handichaziva zvamaenda tora makawanda zvese zvandinokuona iwewe kwauri zvakanaka ndezvako kwauri ndezvako muchinda izvozvo kwauri ndezvako izvozvo ndati iwewe mutombo wawakatora wakazotema mupwiro hauuzi kuti wakautora kupi ndicharangarira kuti saka uchafa nekusarangarira ikoko ungada kupaini basa rekuti ndikupa batai shiri dzenyu mumaoko tumwe nomabata yake muchinda dzinyike muromo wadzike muromo chidzisiyai dzibatei makanaka iwe muchinda uchamwa donhodzo iri ndine mutombo omedza mhuro imwe chete womwa wopfunda womwisa mukaranga wako nemuromo iye mukaranga wotorawo omedza yekutanga wopfunda wokumwisa nemuromo zvinzwisisa ka saka chiita izvo bata shiri yenyu sasiye pavo ndopawandipfunda manje uchimwisa mukadzi wako chitaiwo zvimwe chete izvozvo utanga mumedzi iwe kwendava iwewe ndomuchato wariona dare muchinda ati mbwere dzako ndadzikumbanidza vaakugara zvakanaka vapwere ivava mhuri dzichakura mumusha ainaiwa svisai shiri dzenyu madzitora
mai wazina makala mangu barere hilo mune chirika yoya nyadzadza muchibuda zvenyu muda imoya nanzwa dzenyu vomudza kuti